Chekutanga Mr. Stole, demonstration haina kushata. Demonstration ndeye munhu wese, haina kuti monya kana kuti ndonda kana kuti ZANU or opposition. No, demonstration ndeye munhu wese, haina kutangirwa vaStole, haina kutangirwa vaMapango, haina kutangirwa vaSaruwaka, haina kutangirwa vatocha tocha, haina kutangirwa Ugesa Junior kana vachinoguri. Demonstration yakatangirwa munhu wese munyika, mutema kana mutsvuku, murefu kana mutete, murefu kana mupfupi, mukobvu kana mutete, murungu kana mushona, mundevere, muzezuru, mutonga, mukaranga, muvhenda, muvhitori, mumanyika, mundau, mukorekore, either uri ani kana kuti ani. Revolution, demonstration ndeye munhu. Revolution ndio yevaridzi, but demonstration ndeye nyika. Kuti revolution ichitangwa, yakatangwa yakabvira kure kumapena chaikoko, ichitaurwa naNani Mabhunu ichita seisa. Handiti mazviona. Munhu akazotumidza kuti revolution, Geza revolution nyoka yaMabhunu, but vaGeza vachiuya havana kunge vati revolution. Nyoka yaMabhunu ndiye akazochinja achiti haisi Geza revolution. Zvakanaka izvozvo. But chandinoda kutaura Mr. Stole ndechekuti vaGeza imimi pai pressure kuna vaGeza. Imimi vaStole mungazama kumira kana kubata malawyers ehuman rights ayo. Vanoita basa nemutemo nenzira chaiyo, hatisi kuramba. Malawyers aya abatsira vanhu vakawanda muZimbabwe, ndiwo malawyers asara chete ehuman rights aya anomira nevanhu. But chokwadi chiripo ndechekuti nyika yedu haizviteereri zviya zvemalawyers ehuman rights nechi, because naiwo vanenge vasina kubata pfuti mumaoko. Nyika yedu inotoda kutoti itoningirana nekuti iko zvinezvi vanhu havanga vakatorongerwa, tanga tagara takatoteiwa, takatorongerwa kuti tichavabata chete, ende tikavabata toda kuwataridza lesson. Saka chokwadi chiripo ndechekuti icho vaGeza zvavaivimbisa vanhu ndo zvatakuchida, zvavakanga vachitaurira vanhu kuti takagadzirira, takachengeta zvese musatya, hapana vanosungwa, hapana vanorohwa, hapana vanoitwa sei. Isusu ndo zvatakuchida manje, kuti vaGeza tichiona simba ravo vaGeza. Inyaya dzokuti vanhu munotida, tiripo nokuti munotida, haiwa Stole, hapana unoziva kuti vanhu vanokudai, asi kuti munofosa vanhu kuda vanhu kudiwa. Vanhu havana kumbobvira vati nokudai, kana pano vanokuda vashoma, kana inini vanotida vashoma, hatigone kumanikidza kufungira vanhu. Ndo zvinonetsaka izvo zviya zvakafanana naED zvokuti vanhu vari kuti waMunangagwa waende 2030, but vanhu vacho ndivanani? So nyaya yekuti munotida tiri pano kuti munotida, aiwa, hapana kana vari kutumwa nevanhu apa, it's a volunteer. Ndo nyaya politics dzekunyeba idzodzo idzo. Chechipiri ndechekuti icho zvigaro zvatinazvo izvi Stole mumachannel hatina kuzvigadzwa nevanhu, hatina kuzvigadzwa nenhingirikiniba. Ngatirege kushandisa politics dzinenge dzana ED. Chokwadi chiripo ndechekuti vanhu vane vari kutera political parties avo nemachannels avo, ane muri kupaona ka. So nyaya iripo ndeyekuti kubvira iwe Stole wauchiuya wakangomukawo muchannel umo ukangosuka nokutohijikawo ukasiwa usara wakabuda ukaningirikina, hazvina kusungwa vana veZimbabwe kuti ndakuuya ini ndakutungamira munozvida here. Saka hatidi kunyebera vanhu kuti munotida saka tiri pano. Nekuti hazvina akavhota izvi. Inini ndoda politics dziri straight, not politics dzekufosa dzekunyepera pfungwa dzevanhu. Unongoya umwe munhu manjanya unosvika wotaura kuti ndauya pano kuti munondida, amuudza kuti ndinokuda ndiani. Chokwadi chiripo ndechekuti ngatiudzei politics dzechokwadi chaidzo ndo dzangatitaure nezvadzo. Mr. Stole, ngatitaure politics dzechokwadi. Dambudziko riripo nderekuti nhasi uno imi maakutaura nyaya yekuti isusu tiripo tinoteera Commander Geza, but tatichinzwa kuti isusu tinoteerera Saruwaka. At the same nhingi channel imwe chete iyoyo ndo mamatuma uyu ningiri mudzingwa kuti ataura kuti vanoteerera Saruwaka. Saka ndo zvinhu zvinonetsa izvozvo kuti now demonstration yaya yechipiri vaGeza vachivimbisa vanhu kuvachengetedza nekuvaprotecta. Tinozoona vanhu ivava vauri kutaura vese vaya ndiana homeboy vangu vese vaya, vana Mapango vese vari kutaura veStole vese vaya. Wamuri kuti chigwerere vamutaura mukutora sika futi zita racho hamutorizivi, ndoriziva zita racho ende ndovaziva kwavari vana ningirikini ivavo.
kwauri kuti wesisi weningirikira vese tinowaziva vese wakomana anditopaona ende vanhu iwawo nhamba iyo yese even mapango acho ndio kwa mtoko even chikiro chacho ndio kwa mtoko this ningirikini wacho ndisa mtoko inowaziva vanhu iwawo so nhau iripo ndeyekuti vanhu ava ndeve opposition saka chinonetsa ndechekuti kana pari paground tinoita zvinhu zvakanaka vanhu opposition vozosungwa havasisina vanhu vamiririra vanozoguma vakumirirwa nemalawyers ehuman rights but takaona vanhu vakawanda vachimiririra nyoka yemabhunu anditi saka ndo zvinhu zvinonetsa ndosaka toda kuedza kutaura kuti mimi muri kuramba muchidaidzira gore regudo including newsstall uri kutaura zvichane iyoyo nevana Traore vesa but vanhu vari kusungwa muri kutaura kuti vanhu veopposition vanhu vecc zano here saka muri kuti mimi chamisa hapo paground pakudii Mr. Story muri kuti mimi makazama kutaura navachamisa kuti vazame kumira vanhingiri vazame kumira one Story chamisa haana security yenyika chamisa unotoshandisa njere dzaMwari nekutaura kwaMwari unochengetedzwa naMwari ukada kuti utaure matauriro ari kuitwa vanageza ayaya chamisa unoswera vasungwa vanageza havasi kutaura ka vachionekwa kuti vari pakati vakatohwanda saka chamisa wamunotaura vana Story muda kuti ataure akamira papi because chamisa mai manje akataura masungirwo aitwa kesi yasungwa nayo iri kusungwa vana mapangwe ndo kesi inotosungirwa chamisa ende chamisa unotopiwa beginning yakakura chaizvo because vagara ari ndiye munhu wavari kutsvaga chamisa unotorema kudarika vese vasungwa vese ava kana Geza vachari vezana achigara musango kana kuti achigara pakahwanda pakona and so forth what about chamisa asina kuhwanda chamisa aripo pumba kwake kwaanomuziva kuti ariko asina kuhwanda unotongonzi anga ida kupidigura hurumende saka pane matauriro okuti nanhasi unoyo vanhu vamunotaura imimi anogara nachamisa kana anotaura nachamisa amusirimi vana Story amusirimi vana mapakana kuti vana chinoguri kana vana no kuti uyati iwo wacho pachezvavo vana Geza ndo vanofanira kutaura nachamisa not Story unotaura uri pai because even chamisa kana kadaita mameetings nana Mnangagwa kana kuti nana uyo anenzaniko nana Chiwenga oro ana Geza zvinotofanira kunge zvitomirirwa nemamwe mapresident edzimwe nyika nemamwe mapolitical leaders imi hamusi mapolitical leaders vana ningiri hamusi mapresident imi vana chamisa vane zvoto zvavo nemazera avo ndo panonetsa pauda kudzikisira kutora chamisa kumuita munhu akafanana na Mudzingwa kana kuti nachinogure oro na Saruwaka oro na Story oro na Traore oro wati ndo pamuri kusiya pamuri kuritsa nenyaya yacho na ipapo kuti masvikira muri kuita nematakira muri tachamisa ka muri kumaataka izi amene matorero amuri kumuita moremekedza vachiwenga kuvaita munhu mukuru kusiya azvibudi azvibalansi because Chiwenga vachaichaiye kuna chamisa ka atori mwana mudiki stereki in terms pamapowers epolitical party because chamisa akagadzwa nevanhu asi haana kuzokwanisa kuti apuhwe nyika atonge akatorwa nyika nechisimba vakamupamba vachiwenga havasati vagadzwa vachiwenga vakuru kuna chamisa kune zvimwe zvinhu zvemabasa vakashanda kumashure uko eugeneral chamisa haana kubvira aita general nekuva muovheti nekuva baba kuna chamisa but in terms tiri kuti currently now chamisa unotorema kudarika vana vese vanageza vanoremerwa nachamisa vaya wese vananhingirino vaya vanoremerwa because vanageza vanogona kugadziriswa havangaunganidzi mapresident dzimwe nyika but chamisa uya kana nyaya dzani dzaakuitwa chaizvo inotounganidwa nemawitness edzimwe nyika vari kutungamira dzimwe nyika saka motaura chamisa mwana mudiki pakudini chamisa unogona kuinvita mapresident edzimwe nyika achiuya but vageza havagone kuinvita mapresident edzimwe nyika kana kuti vachiwenga vaya because havasi president kawenyika ndi vice president unonominatwa nepolitical party yake chamisa haana kunominatwa nepolitical party akavhotirwa nevanhu saka nyaya iripo ndeyekuti imimi munoda kuti munhu ine chamisa haana security yenyika vanageza dai vaida kubatana naye ndo vaifanira kunge vachironga security kana kuti chamisa panageza pacho chamisa achigarawo panageza pacho ende imimi munotaura kuti chamisa vana vamwe vanotaura chamisa kunyara kwakavazopuhwa mari ndambobvunza pane mumwe muri chitini ndimbotiudzai munhu ane ma V11 acho emunhu akabudisa mari yacho
imbotiudzai munhu ane mav11 achona kuti mari yanga iri mari. Chimbotiudzai mudzingwa ndiyo kupefuma ukurotomuka achitaura kudaroka. Tiriudze munhu wacho akampa ndiani, abude pachena kuti ndini nhingi, ndakatambidza Chamisa, ndakampa mari. Chititaurirai mav11 okuti mimi Chamisa vachona dai anga aine mari yakakura kudaro aitadza kutenga kana mauto kune dzimwe nyika here. 20 million it's not money yekuseka naye, aitorwa namudzingwa kwa yakapuwa 20 million. Kana nanhasi uno Chamisa angadai achigarirei munyika imo muZimbabwe imo, ane mari yakasviba kudaro yekuti anoita mabhizinesi anotonota kuita makambani kune dzimwe nyika. Dai Chamisa akanhingirikina anotadza kutenga here mauto kune dzimwe nyika kana kunotenga zvombo kunze kwenyika kunogara pasi nedzimwe nyika achipuwa zvombo nemari iyoyo, achibisa hurumende. Saka pane zvimwe zvinhu zvinotaurwa nevanhu, kozoita pamwe pokuti vanhu vanotaura kuti Chamisa akaramba kubatana nevamwe. Ndakabvunza kuti ndianiko munhu akambonogara pasina Chamisa, Chamisa akati handidi. Imbobvunzai vachiwenga kuti makambogara pasina Chamisa here, Chamisa akaramba. Chimbobvunzai vageza kuti makagara pasina Chamisa here, Chamisa akaramba. Ivo zvavari kunzi naChamisa indiri free pane zvese, uyai tigare pasi titaure. Vakazomboenda here kuna Chamisa kana kudaidza Chamisa kuti ngatigarei pasi kana kutaura naChamisa kuti ngatisangane pakati? Chiri kutaza kuti vataura naChamisa chii? Vane madhira avo, pane zvavari kuita, pane zvavari kuziva varume ava vananageza nanaChiwenga. But in terms vanhu vari kusungwa vachiitwa sei, vanaChiwenga vachona zvinhu zvavari kutaura zvachona iko zvinezvi vanhu vaitukira vachiti Chamisa haasida kutaura, Chamisa haasida kudini, Chamisa haasida kubatana nevamwe. VaChiwenga nanhasi unoyo vanhu vanoita kurwira vachisungwa vachiita sei? VaChiwenga vari muZanu PF vari kudya nekunwa, vachidya mari, vachipuwa malonzi, machichi, masalari vachiita sei? Every time vari kuonekwa vakapfeka skava yaED, vari kuonekwa vakapfeka kepi yaina ED, vari kuonekwa vari pamwe chete nenhingirikini. End of the end, but vanhu vari kurwa paground panapa. Dai vanga vari ivo pache zvavo vakasimba Chamisa vachiwenga kutara kuno, dai vari kutomirira vanhu vachisapota vanhu izvozvizvi. Vana mapango mapengo vanofanira kunge vachimiririrwa nemapurisa nemasoja kuti vabude paya paya. Not malawyers anogona kumiririra, but ichatora gore nyaya iyoyo, nokuti already mitemo nematare emunyika medu isusu vana namalaba vaya mishamwari dzaED maZanu PF pachavo inongotora gore sezvakangoitwa yana Job Scala iyai, sezvakaitwa vanhu vaya vakanga vari mujeri 70 something, sezvakaitwa vana Mudhara Timba. Pari kutoda kuti vanhu vaya vasunungurwe izvi zvokunanzvana kumeso zviri kuitika izvi hazvina zvinobatsira. Ndo pataedza tichitaura paya paya vanhu vachitaura kairi kaviri, muri kuti kwanzi vanhu ndimi makanhingirikina, vanhu ndimi muri kudini, vanhu ndimi munotitungamira, ndimi munotida, ndimi munotiti pano nokuda kwenyu. Demonstration haina kuuya nokuda kwekuti yakauya nezvinofadza vanhu. Hakuna demonstration inoitwa 1 month ichidaidzirwa sezvakaita paya paya. This demonstration yakatora 1 weekend something and a half. Tikakubvunzai nekukuudzai varume kuti ED anenge akagara here, anenge akanyarara izvo kaizvo. Tarisai zvanga zvakaita Harare nhasi uno kusviba nerodi dzese dzakasviba idzo. Demonstration haidi kudaidzirwa nzira idzodzo. Takazvitaura iwe Stole. Madaidziro rudziko yedemonstration yakuti tikakubvunza kuti ED vachakapeta maoko here, akanyarara here. Iko zvinezvi wana ED vanga vachironga nguva yese vachitora mayouth eZanu PF vachapfekedza mauniform echipurisa nemauniform echisoja. Nguva yese vanga vachironga, nguva yese painzi masoja aenda kuzotrainwa, aenda kuzodini chichi. Tikakubvunzai kuti vageza zvinhu zvavanoita izvi zvinenge zviri zvinhu zvekuti vanotanga vagara pasi vachiwirana nevamwe here kana kuti vanenge vachingoita zano ndega? Hakuna demonstration inofanira kuita 1 week ichinhingirikina mani, inosungisa vanhu kuwadzisa vanhu. Vanofanira kunge vageza zvinofanira kungonzi mangwana chachaya munhu wese kuseni. Ende pasina kumbobvira pambotebufurwa kana chimwe chinhu kana ita chimwe chinhu. Panozotanga paparika vachiita sei zvavo paya paya vachididika. Vanenge vari wakaunda nepofo. Saka vanhu vaibvunza kuti hakuna demonstration yamuri kuita yakadaro vakomana, yokuti munongwadza muwengi muchitaurira muwengi muchiita sei izvo kaizvo. Saka zvinokuwirirana papi iwe Stolo rokuti zvinokuwirirana leader zvavanenge vataura. Leader vacho vanotoudzwa nekudzorwa nevanhu, hazviri kuti vageza ndishasha kune zvese. Hazviri kuti vageza ishasha pane zvese kana kuti vageza inyanzvi chaizvo kana kuti vageza vanofunga kudarika vanhu vese. Vanotoda rubatsiro nekutoadvaiswawo nekutobatsirwawo nekutooneswawo.
onaika zvinhu zvavanoronga zvinosiya vanhu vapa nguva vanhu vari pamatambudziko vanochita sei. Iko zvine demonstration inofanira kuenderera mberi, but security yacho manje ndio iri kunetseka kuti iri kumbobva nekupiko security yacho iri mboripi. Iko zvine zvidaita takasimba chaizvo chaizvo, vanhu vaya vanga vachifanira kuita kudvamburana kudhonzerana chaiko chaiko, panga pachifanira kunge dzatorira pfutipo paya vanhu vaya vachibviswa mumaoko mevanhu vavatora ivavo. But vageza vari kushandisa masi isina security, isina zvombo, isina chii. Ivo wacho pachezvavo havasi kuzikana kuti vari kupi. Vachiwenga ndivo vari mukati mezanu PF. Saka zvinoconfuse vana veZimbabwe izvozvo. Vachamisa havana kubvira varamba stole. Ende vachamisa vane maprocedure emaagreement kana mada kugara pasina vachamisa. Kana mada kuirana vachamisa. Noti kuti kubva kumbudzi uko straight kwakuya kwakusvikoti tida kutogara navachamisa pasi. Chamisa it's a president. Imi kana musikagutsikana kuti president. Isinoziva kuti president akavhotirwa nevanhu. Zviri kuzikana nenyika dzese musadhaki nekuworld nepasi rese. Saka hakuna kumusvika zvechiwaiwai zvekutora Chamisa kuita zvechiwaiwai kuti imi ndimoda kugara naChamisa pasi imimi. Ivo vanachiwenga chava vachikoniwa. Handizvo. Chamisa unotogarwa naye pasi zvakasimba, ende Chamisa kana da kugara naye pasi panenge pakutoda vana mutongi gava vana maenzanise vedzimwe nyika, nokuti ivo ndo vakamutatsura maelection vachimushungurudza maelection vachimubira maelection. Zvakapupurwa neCarter Center. Unonga panokwana Carter Center vanana what about solo unokwana papi panokata vanhu veCarter Center. Panoda magweta nemalawyers nematare makuru chaiwo kutoti tese isusu wewe neni tese hatikwani ipapo, even vana Saruwaka vakwani ipapo. Vana Mudzingwa woyo ndosvosvawo murume mukuru nokamuti mutrauzi kudai. Ndo zvavari kuedza kutora kuti Chamisa Mudzingwa ndiyo kutumwa kunhikirira kuti kwai Chamisa hana zvaanoziva. Saka muri kuona story zvinhu zvese zviri kustika. Inyaya yekuti matorero nemabatiro amunoita Chamisa anoshungurudza vana veZimbabwe. Mabatiro akaitwa Chamisa neivo the same varume vanagezana naChiwenga ndivo vane mhosva kuna Chamisa, ndivo vanofanira kunge vachigwadama kuna Chamisa, noti kuti Chamisa uye agwadame kwavari. Ndo pari kurasika nyaya yese, but already nyika yese kuti ibude mudzimba umu kana kusunga kana kuvhunduka, Chamisa akangosumudza muromo wake pamusoro newepasi chete. But panenge pakuda maprocedure ekusainirana pasi ekuwirirana. Mashandiro anozoitwa acho kana Chamisa munhu angagwa akanzi abviswa nehurumende yacho neachazotungamira nyika wacho, zvese zvinoda kusainirana pasi. Zvino havanda kumutora zvechibvubvubvu vanaChiwenga nanagezava kungoti angomukira kungoti pfo mumiringirikini mutigwirigwi imomo. Nhasi unodai Chamisa anga aripo pasungwa vanhu vese ava. Handiti dai ari mumwe ari kutotsvagwa izvozvo, kutsvagwa kuti sematsvagiro atogeza. Handiti geza kutochauzwa kuti ari papi. Chamisa kutora kuno kwakadai vari mumwe munhu ari kutotsvaga izvozvo. Saka it's not easy zvamuri kutaura vana nanhingirikini zviya. Chokwadi chiripo ndechekuti vanagezana naChiwenga ndivo vanofanira kugara pasina Chamisa. Noti imimi zvenyuwo ari pasi apa imimi muri kuva mukuru wechannel naiwe. Kuva mukuru wechannel zvinoreva here kuti wato level rokugarisana naChamisa pasi? Kana kugadzika Chamisa pasi? Handizvoba. We yamuri kutora naye haisiriyo, iri kudzosera zvinhu kumashure. Chamisa it's a leader akaimprova neSADC kuti awina neAfrican Union neEuropean Union neCarter Center nanaAmerica nechi vakaenda zvekare kuICC nezanu PF vakanzi endai munogadzisa mareforms kunyika kwenyu, mapato ese zvematongero enyika. Izvo hazvipindirwi napo mbuya dona baizvi. Mabatiro amuri kuita, you supposed to push vageza kuti vanogara pasina Chiwenga, not kupusha Chamisa kuti enga tigare naye pasi. Pushai vaChiwenga kuti vagare pasina Chamisa. But vaChiwenga it's not easy kuti vagare pasina Chamisa ivo vachionekwa vari kuzana nefuko. Vozonzwikwa kuti vanga vakagara pasina Chamisa kana kuti vari kufonana naChamisa. Saka pane kutambisana tsava varume vezanu PF vanobikisa vanhu mahombwe nekubikisa vanhu mahombwe kudimbi. Because manje anaya demonstration inorwuya ikapfuura stole. But chokwadi chiripo ndechekuti pari kutoda zvepfuti zvemilitary apa. Tinozvitaura zvinhu zvinochisa hazvo kuzvitaura but hatirege kuzvitaura. Apa kwanisiki stole hamufe makakwanisa kununura vana nyoka vana mapango avo. Akunyeba chaiko ndoda kutaura panapa. Even malawyers anozama kumira amira but dhiri rezanu PF ragara vanaChiwenga vanoriziva nekuti ndo mavanga vari nanageza vese ava. Mitemo yevakaigadzira vese muzanu PF imomo. Hazvibudiriri zvinhu izvi. Chokwadi chiripo ndechekuti tauda kuchiona zvanga zvichitembwa nanageza nanaChiwenga zvacho. Ndo zvinofanira kuti zvichibuda zvichidefenda vana veZimbabwe. Ko vari kunyararirei vanana comrade Chiwenga vacho?
ezvaanonyarara kuti zi ari ikoko zvake ndopari kunetsa ipapo. Saka muri kuona tichiita sekuti zvinhu izvi vanhu vanozvinetera, vanonasunga vari kuitiswa nemadhara yavana Chiwenga, vanonasunga vari kuitiswa nanageza. Panoda zvinhu zvinoratidza kuti zvive insure yekuti vanhu vanonyatsogutsikana kuti ya, ende vanhu vese vanobuda murodha, especially kutora Chamisa, kugara naye pasi vachigara so Chamisa, iye Chamisa kana kuti kungoita mukana wokutaura ari maari imo kana kuti kungosuduruka imomo, kutanga kungokurudzira nekukambena. Chamisa akachema kuridza mhere kwenyika dziri mhiri uku, hapatori time rubatsiro rwekuti zvinhu zvigadzirika, because Chamisa it's a leader. Chinongodiwa umbowo nokutsigirwa naye vanageza ivavava, nekuti ndiwo vanga vari muzano macho, ndiwo vanobudisa maV11 ezvavakanga mashandiro anoita ZANU-PF nezvakaitika paelection. Ndo zvinongodikana chete chete izvozvo, noti zviri kuitika izvi drama zvaro riri kuitika ramuri kutaura iri. Tabva taina maloya, tabva tadini. Iwewe Sitolo usatanga usingazivi unhu hweZANU iwewe General Sitolo usatanga usingazivi unhu hweZANU-PF iwewe. Usafungidzira ndo zvokutika zvanataura zvokuti vachiwenga mangwana vanenge vava muofisi vakutonga. Ndo zvokutika tinokunda tobudira chete pachamhanyiwa. Ndakakutaura ndikati chenjerai kuzomhanya tisu, kuzomhanyiswa tisu, kana kuzomhanyisa Chiwenga wacho, kuzomhanyiswa ndiye kana kuti Geza wacho. Ndakakutaura pachamhanyiwa chaizvo, pachamhanyiwa. Vanhu vanongotaura kwavasina kuswera mani. Ndo the same nezvamutaura hataenda maloya haitoda kuti nhikirini. Chokwadi chiripo ndechekuti security yanga yakamirira kunikina vanhu ndiyo ngaiende chino pakuda kuti pachinyatsokuchi ndo inoita kuti varume vabuda vesa. Ndo inoita kuti varume vabuda, ende ndotenda chaizvo kuti muri kumhanya because maningina. So chinodiwa ndechekuti tibatane tite chinhu chimwe chete. Aikona zvinhu zvokutuma vana vadiki, vana mudzingwa vari kunuhwa mutunda, vari kunuhwa weta, taura kuti kwanzenda mofumura vana baba Chinogure pachannel. Zera rangu rine nini manje. So saka zvimwe zvinhu zvachona zvinoda kuti zvigadziriswe. Garai pasi munyatsogadza politics. Dzakona kuti kana mukatungamira machannel kana revolution, munotanga kurumana nemamwe mapato nemamwe machannels leaders vakaita sana kuti zvezvataurwa namudzingwa izvi, kuita sekuti muri vanhu vakandirwa mabhonzo, maakuruma dzimwe imbwa kuti dzichasvike dzisadya mabhonzo iwayo. Politics dzinorwiwa pamwe chete, politics dzinoshandwa pamwe chete, politics ndedzenyika yese Sitole. Mungaita maanalysis, mukaita masenior politics, but munoshanda nevamwe, munosheya nevamwe. Regai kuzvigadza zvigaro zveumambo husati huri umambo hwenyika hwamunenge musina kugadzwa nenyika, kuzvipembedza nekuzvisa pasiripo. Zvatiri kukutsanangurira izvi ndo zvinofanira kunge zvichitoitwa izvi. Chamisa akangoti ningira mai manje kupindura nyaya nembwa dzinopinda murodhi dzega so dzichingoridza mhere dzakamiringa dzinodemonstrate mbwa idzi kuita raini murodhi. Vanhu vanobuda mudzimba mombe munoti zvenyu izvi mukuzama kuda kusumudza masi, but masi haisi kusumudzika, ndo pari kunetsa ipapo, because masi ine muridzi wayo anofanira kuisumudza.